Tinokudokesa emabuja tauya ano dzanyasi nhau dzozore makumi mairi nopfumba mumwe mwedzi unowu wakubvumbi. Wokunyoresa zvitupa nomapepa okuzvahwa wachiripo pachikorocho pachikukwa nopamakosa nopachatiza. Endai ipapo kusvikira zuva rochina mwedzi uri kuuyayu vanenge vandori panzvimbo ibodziyo. Wozeki wari kupedzisira mangwana wari pakapotesa wari pagoromonzi nopamasara kufa. Ipapo pazvikoropo vanenge varipo vachinyoresa wanhu kuvhota. Endai konyoresa zviite zvakanaka. Taramba wasara mabuja. Wamunanga gwanyasi wavhura zviri pamutemo mutambo ZITF uri mutambo wemabhizimusi. Watiwo izvozvi hurumende yavo ndoiri kuita tusvinhu kuti upenyu hwevanhu huingidzire. Waamba vachitifara chaizvo vachiti kuuya kwakaita makambani akawanda kunyanya okunze kwenyika kuri kureketa kuti iwo nehurumende yavo vari kuita tusvinhu. Idi pakaita kunyangariwa chaipo henu kuti vanhu vari kurarama upenyu hwakaomarara kudari vari kutiwo chii nazvo zviri kureketiwazvi. Wachiwenga wakaenda kukinya kochema kunyahwa yawamwaikibhaki. Nyahwa iyenge iri konyasi yaitiwa ikweyo nehurumende yavo. Idi tinoti mweya yavo uzorore murugare. Iwo wachiwenga pari bagoziva kuti wari kubenhuka chere nyasi kana kuti wari kubenhuka mangwana. Tichagokunyepa ipo paunenge wabenhukirapo. Hurumende yedu inonakidziwa nokuringa vanhu vakaita kuungana pese pese. Kureketa kuno vanhu vaita kutambura nonyaya yokusaya chokutekairisa nokuti mumaguta mese mu zupuko iri kutadza kuti ikwane kutakura vanhu vese. Ipapa vanhu vakundoti chero chandakwira kuti ndione kuenda kumba. Zvinova zvinhu zvinoisa vanhu panjodzi. Pabodzi paona kuti dzimwe dzimotika dzavanozokwira dzinenge dzakaita kuzaritsa. Ipapa zvava zvatibenhutsa makoraye anga kuitiwa vanhu kurongiwa mumabhazi kunge masaki bhazi ribodzi ichitakurisiwa vanhu vanosvika kana 130 chaiwo zvakaita kunyangariwa. Kunewo magwicho wechidiki ari kuita zvokukurudzira vanhu kuti vanyorese kuvhota vari kuzvitenza kuti project ekaya vhote. Ipapa vari kuramba vachienderera mberi nokuita kwavoko kuri kurudzira vanhu vese vese kuti vanyorese kuvhota. Toramba tichitenda zvavari kuitazvi nokutoti ipapa wakanyanya kuti ukuwandira saiti rokumatepererendi nokuti kwai ikoko ndo kuna vanhu vashomashoma vari kunyoresa kuvhota zvokuti vanogona kudamurirwa dzimwe nzvimbo dzinovamiriri mudare reparamende. Kureketa kuno apawo maikupe varimwe wavanhu vari kuita basa rekutsvaka utsigiro. Pabodzi paona kukurudzira vanhu kuti vanyoresewo kuvhota nzvimbo yavo yomatepererendiyo. Ipapa vanhu vobato roccc vaakutonetseka kuti woita sei nawo nokutoti aiwa wari kuningisika kuti vanouyani hwokutsvaka rutsigiro asi pabodzipo wari kuhwadziwa kuti wakambenge wasara nana Monzora. Heno mabi angu kuti zvichapera sei asi tiri kundoti chinhu chowanhu aiwa ngachiitiwe zvinoda kufufadza wanhu wese zviite zvakanaka. USAID tiri kuvaroera manja nokuvarudzira mupururu nokwezvamheterwa. Kureketa kuno watipa homwe yakakura fani yomari yomamiriyoni okuamerica 15 kwai mari ndeyokuti tibatsirike kurapa marariya pabodzipowo kutenga mishonga pabodzipowo nokufirita firita kuti zviri zvitiitire zvakanaka. Aiwa tiri kuvaroera manja tiri kuti maita henyu masahwira ndokuti gonera uku heno kuti vachina wari kutipawo mari iyi ipapa vanoramba vachindopembedziwa nehurumende. Idi ticharamba takaringa asi apa aiwa watigonera tichagokunyepai kuti zvinenge zviri kutekaidziwa sei zvinenge zviri burikazvo kana zvikange zvaburika. Wanamurairidzi kureketa kuno vari kuita kuhwadziwa vaita kuburitsiwa tsungununu idi nonyaya yemari. Kureketa kuno ipapa nhamo yakuti vaita kuvatambisa tsotsa yaita kupfutsira mwoto pachipande paopa. Vari kuita kusaya zvokuita nokuti maticha agopuwa mari inoita mari yomunyika zviuru 10 basi mwedzi uno watiri. Ipapo vari kusaya kuziva kuti ndo mari ibodziyo iri kutaringirwa kuti igovasvitsa chere kupera kwomwedzi kusvika watambirapo kare pakaita kunyangariwa.
iyo mari yokunze iyi kwaiya kutengiwa nemadhora anoita mazana mana pamusika usiri hurumende. Ipapa achifungai kuti mari yaticha inenge iri mari kana iri kutengiwa nemari yakawandisa kudari. Pakaita kunyangariwa chaipo mabiya angu heno kuti zvichapera mushechere tichanamba hedu takandoringa. Kwaburika no Bloomberg kuti kwai bhangi ronyika ragopa Tagwirei mari yakawanditsa pamari inoita mabhiriyoni matatu ano zvuru mazana mana zvomamiriyoni yavagoburitsa iri yomari inotengiwa nehurumende anonzi pachirungu matreasury bills. Ipapa kwai wagoita izvi waripepo kare kuteedzera gwaro rakareketiwa nomutemo kuti rinofanira kuitiwa. Idi pakaita kunyangariwa ticharinga hedu kuti wachazvipedza mushechere kana kuti zvichaita kudini. Wamwe ndo dzinozoita mari dzinotehwa nohurumende dzinenge dzateera dzi. Tiri kundovimba kuti wari kuita izvi wari kuchengeta umbo hwese kuti mari idzo dzigobenuka kunyika zvakanaka. Ngatiringe dziri kuitika pasi rese. Wala Maposa wakaendawo kuKenya kunyahwa yawamai Kibaki. Aidi rekai waende wachemane nawo wakuruwa ndokuti zviite zviri nani. Tiri kuramba tichizvitenda izvi. KuZambia wandikorapsheni ikweyo wagotora umwe mudziyo waimbo wagurukota munyika ikweyo anonzi Ronald Chitotela. Aidi mari yawo wari kuita kuti isenze chaiko wachibenhutsa mari kuhurumende. Kana wakakona kuzviita kuti wabate vanhu vano mhosva dzokuita chimanjambudu nokuita mutsepwede wachisenzesa masimba ofisi dzavo. Aiwa tinozvitenda tinototi pamberi nazvo. Tichienda Britain kwaipo kubazi rinoringana zvokutekedzewa kuzvinhu nevanhu riri kuita kuhwadziwa nozviri kuitiwa nevana murayiridzi wevanhu vanoda kutyaira dzimotika. Ipapa kwaiana murayiridziwa wari kuchaja vanhu mari yakawandisa kuti waitire kuti wanyore zvinhu wanyore bvunzo dzinonyohwadzo nochimbi chimbi. Aidi pakaita kunyangariwa tatoseka hedu kutoti ko chinga VID ndori kwese kwese nozvinoitika ikweyo wana murayiridzi wachairiwo dzimotika wandoriko kwese kwese wanenge wakabahwa nomimba ibodzi. Pakaita kunyangariwa chaipo. Zvopfumi kuEurope zviri kuita kuhwadza kureketa kuno heno kuti zvichaperera papi nokuti kwai ipapa makwiri anoita zvinhu pagore nepagore munyika dzokuEurope dzo zvaita kukwira chaiko kwai zvatosvika zvikamu zvinomwe kubva muzana zvisakamboitika kubvira nokubvira. Pakaita kunyangariwa heno kuti zvichapera mushechere ticharamba hedu takandoringa tichigozo kunyepa hii. Muka nyaya yako kugumisira kanyasi murayiridzi weManchester United Ralf Ragnick kwai agoreketa kuti aisiwa kuti ndiye arayiridze chikwata cheAustria kureketa kuno. Kwai ipapa ari kuita izvi asi acharamba ache andoriko kuchikwata choManchester United zvokubvumirana kwaagoita kuti anenge aripo panopera mutambo hwendo huno. Charamba takaringa kwazvinoperera asi tiri ipapo zvedu togumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe, WeNhau.